vazosvika pavakarwa nemurume wavo naakadzombe, ndokubva vafenda, ndokubva vasoswa nemasanzu naakadzombe. Inini mukuru waro kana ndakatarisa muzukuru wangu mwana wava Kadzombe, ari mwana waKadzombe. VaKadzombe vane zvavakaita kuna Margaret kusvika Margaret achizouya kumusha uko. Saka ndiri kuona manje zviri kundimanikidza sitereke mukati memwoyo wangu kuti uyu haangauye kuzondimhangarira inini kuno pamusoro petsitsi dzavakaitirwa dzekuchengetwa. Mukuru vara vanhu vakachengetwa ava vamuri kuona aratidza mwoyo wababa wake wokuponda aMargaret. Nhasi uno akuya kuzoda kundiponda inini, kuuya neni muno mudare kuti ndakamutorera nzvimbo yake. Panonzi paakadzombe here patinogarapo. Takumbira Lamek Kadzombe utsanangure muchidimbu kuti chii chakaita kuti unge uchimhangarira Tobias Demberere. Wotaura muchidimbu asi wotsanangura zvinonzwika, wakagara ako pasi wakakwidza izwi. Ini Lamek Kadzombe ndauyo pamberi pedare zuva ranhasi ndine nyaya yekuti ndakaenda kuna sekuru Tobias Demberere ndichida kuvaka. Ndida kuti ndivazivise kuti ndauda kuti ndivake pamusha pambuya, asi sekuru akanditi handigoni kupavaka nekuti tandakapa mbuya vako. Wadi kunyazosimudza chitinzwe vanhu avasingasunzwisisa zvakanyatsutaura vanyasunzwa. Ndauya pamberi pedare ndine nyaya yekuti ndamhangarira sekuru Tobias Demberere. Mushure menge ndaenda kumba kwavo ndichivakumbira kuti sekuru hai sekukura kwandaita zvinhu zvangu zvapo zvasangana ndauda kuti ndivake pamusha pambuya. Vakanditi handigoni kuti ndipavake nekuti takange tisina kupa imimi tandakapa mbuya venyu. Ndiro ndakaenda kwavari katatu ndichikumbira kuti ndichifunga kuti pamwe vachagona kundisunungurawo. Saka ndakatozoona kuti nguva ichireba ndakati hake ndiwe padare rindijengesere nyaya. Nzvimbo yawaida kuvaka iwe wati ndeyambuya vako. Mbuya ani? Mbuya vangu azvara baba vangu. Vanonzi ani? Vanonzi Margaret. Margaret ani? Vanonzi Margaret Jasi. Jasi. Okay. Wale zvakanaka. Chakumbira Tobias Demberere mutitsananguriro nyaya iyi sekuziva kwamunoita. Pamusoro wemukuru waro tichirondedzera nyaya yataurwa naLamek Kadzombe, ichokwadi kuti vakambouya vachitaura kuti vanoda kuvaka pamushapo. Ini ndikamutaura ndikati aiwa hazvigone kuti uvake pamushapo nechikonzero chokuti takanga tisina kupa iwewe, takanga takapa ambuya vako. Ambuya vake uyu vaiva mudzimai waKadzombe, vaigara kwaKanzota uko, vainetsana vaKadzombe naMargaret ava. Kusvikira Margaret ava vazosvika pavakarwa nemurume wavo naakadzombe, ndokubva vafenda, ndokubva vasoswa nemasanzu naakadzombe. Ndokuzosara vodzudzunuka, ndopavakazouya vakufunga kuti ndenda kupi manje, vakafunga asekuru vavo baba wangu inini. Ndokubva vauya kumusha vachikumbira kuti ndibatsirewo asekuru. Ndanetswa nemurume. Baba ndokuti zvakanaka, ndokuchishedza baba uyu mwana wangu ndiye akanga ari muridzi wenzvimbo iyoyo. Ndobva hanzi iwe Richard, wona muzukuru auya uyu, ngatimbomupai paanomboduka. Since ari kunetsana nemurume wake zvimwe achadzokera kumurume wake. Mukoma wangu haana kuramba, akabva ati aiwa zvakanaka baba zvamataura. Ndobva hanzi imbogarani papapa. Ende pasinganzi paKadzombe pachinzi paakufuma, zvokuti vanhu vazhinji
munharaunda ineyi vanoziva kuti ndepakufuma hapasi paakadzombe. Ende vakufuma vachiuya pamushapo vakauya nemwana wavo ainzi Beauty aine vana vake vanosanganisira mumwe wandiri kuona nhasi uyu nemumwe wacho wakashaika. Ndova vakauya navo vakagara kusvikira mbuya vavo vafe. Pavakafa baba kwakuchitora mukwasha wangu wandiri kuona ari munomu akataura kuti wona kai wewe jasi inini pangu papera kuchengeta kwandakaita muzukuru uyu aiwa kwaguma nhasi. Chitorai muri yenyu ndokuviga. Vakatora Margaret ava ndobva vanoviga kwajasi, havana kuviga kwedaro, ndobva vanoviga kwajasi. Saka ava vana sevana vanga vachingogara ipapo vaienda vaibuda nokudzoka vachibuda nokudzoka sepamba pari pachigara mbuya vavo. Kusvikira vana vavo vese vapera kufa ndo pakazonziwo nababa umwe musi wavo vakanzi vajasi zvakanzi chitakurai mhuri yenyu panapa ini handichada kuvaona pano. Ndokubva vasara varipo kudaro vakagara kana kuti vaishayo kwokuenda hameno. Kusvikira pakazofa mukoma ava mai murehwavo ainzi Florence. Ndopa vakazoudzwa nemukoma wangu akanga asabo. Akazoudzwa nemukoma wangu akanga asabo achiti aiwa nhasi panapa hapasisina chenyu pano motogovana kuti ava vaenda kwakati ava vaenda kwakati. Iyeyu muzukuru wangu uyu ari panapa uyu achigara kwaMungati kumusha kwaakanga asingauyo aigara kwaMungati. Saka kuti titi Lameki anoti ndatorerwa nzvimbo yangu hazvigone kuti zvidaro nokuti yakagara iri nzvimbo yani yababa uyu. Endi takazotora iyeyu ndiye watakazoti nzvimbo yababa wako iyi ndiye muridzi wapo izvozvi. Ane kumusha kwake. Ane kumusha kwake. Kusiri apa. Ana baba vake. Vanozikamwa. Vanobvepi baba vacho? Baba vacho vakadzombe vaibva kwaRusike. Okay. Vaibva kwaRusike asi vakazenge vakungotendera mapurazi. Alright. Asi vane kwavo. Alright. Saka uyu Lameki akakurira pamusha paMargaret era? Aiwa anakurira ipapo. Akakurira kwaMungati. KwaMungati ndekwani? Ndekwasekuru wake. Asekuru wake baba wababa? Baba wamai. Baba wamai. KwaMargaret wanga ari mbuya wake pakuti kudi? Baba wamai wababa wake. Baba wababa wake. Amai wababa wake. Amai wababa. Alright. Ko baba wa Lameki wakakurira kupi? Baba wa Lameki hamene kuti vakakurira kupi asi chatoziva ndechekuti time yakauya akufuma apa iye akanga ari kujeri. Iye baba wa Lameki? Baba wa Lameki uyu akanga ari kujeri. Saka vakazenge vakuuya apa nokuda kwokuti amai vavo vapa muchapedapa vaingouya vachidzokera vachiuya vachidzokera. Margaret wanga ari mai vababa wa Lameki? Pavaigara Margaret uku kumusha pamusha uri nezvapo baba vaLameki vakambenga vachigara ipapo here? Aiwa havanambopagara. Ko vakambopa uya here? Vaiuya zvandikutaura kuti mhuri yacho ivo baba vacho vaiuya vachiuya voita mazuva mashoma vodzokera vouya vodzokera. Uku kumusha kwakavakwa naMargaret kumusha kwevabereki vavo ivo? Kumusha kwasekuru. Kwasekuru waMargaret? Kwasekuru waMargaret. Kwaakauya kuzopotera? Kwaakauya kuzopotera. Alright. Zvakanaka. Vadare tokumbira mutibatsiro. Ndakambobvunzawo mubvunzo kune vava. Chitupa chenyu makatorera kupi baba? Ndakatorera Goromonzi. Goromonzi muri muBhukumani? Mamurape. Indoda kubvunza kuti baba wako wakaberekerwa kupi? Baba wangu wakaberekerwa kuPrazi. Kwakanzoti? Ndaparasike ipapo. Wakaberekerwa kwakanzoti. Saka imi makambogara here nambuya?
ndakagara makagara nawo zvakakura sei? ndakazogara ndichigara natete ndakagara nemuzukuru baba wemukovanarapa akatozofira ndiripo pasasa. Baba uyu ndiani pamusha iwe? Muzukuru wemwana watete. Maitogara pamba ipapo? Nokuti pandida kudaira kuti sekuru vachiti hanobvira ndagara ipapo pakushaya kwevanhu vaviri ava pakashaya Florence ndatinge ndiripo pakashaya baba vageorge ndindange ndichoripo vanhu ivavo hama dzako idzodzo dzakavigwa kupi? dzakavigwa vakatotipa pekuviga pamusoro pemusha wedu. Ndinoda nokuti pane patanzwa kuti izvo kuuya kwaMargaret vanga vanetsana nemurume wavo zvirava kuti akadzombe vakambopagarera vauri kuti vasekuru vako ivo. Sekuru vakapagara nokuti kuti ndivazive ndopandakavazivira ndiri mudiki ndakatosvikira ipapo ndopandakavazivira. Asekuru vakafira kupi? Asekuru vakazofira vakwarusiki vanga vane madzimai matatu. Kusha kwavo kwarusiki zvareva kuti kugara kwavo kwanga kusiri kwokuti vakatenga vatoteera mukadzi wavo apiwa nzvimbo vateera mukadzi apiwa nzvimbo naasekuru vaitombogara ndopandakavazivira inisi. Saka iwe ndo pauri kuti pakapiwa asekuru vakapa muzukuru wavo nzvimbo iwe ndo pawakuti wewe ndepanguo. Handina kuti ndepangu ndakatouya ndichiti ndepaambuya pamusha paambuya vapiwa naasekuru vavo. ndizvozvo ndopandakauya ndichitoenda kwavari zvinotunova kuti asekuru ndakura ndakumbira kuti nditese ndivakiridze musha wani waambuya uyu ndopavanipindura vachiti handigoni kupa vanhu. Ndakatouya ndichitoziva kuti ndotandotangana nekona nasekuru. Wati pane makuva mangani evana vaambuya? Pane makuva 6 evana vaambuya ivavo. Pana baba vangu, pana atete, because ambuya vangu vakanga vane vana vatatu. Vamaigwaza ndio vakanga vakarorwa kwamungati. Ava vaviri vanga vakagara kunoku. Baba vangu vakashaya vakavigirwa ipapo. Atete vangu vakashaya vakavigirwa ipapo. Vana vatete vakoma vangu vaviri varipo ipapo. Vana vatete vaviri varipo 50 ipapo anobva akwana 6. Osaka iwo wanga wakuti ndo pamusha penyu ndopa wadzoka kuna naasekuru. Asekuru vakati kwete. Pane mumwe here akapuwa pane nesi vakafa akapuwa yadhi yake ipapo naana mari. Mukoma make wakapuwa kumaminda nekugarden kuseri kwaapostolic faith. Vakamakwa ndanzwa uchinzi izvo iwe wakapurira kwamungati chitupa wakatorera kupi kwamungati? Kwamungati ikoko vakatadzawo kupa nzvimbo here? Kwamungati ndikwabarwa amai vangu. Sika kwasekuru venyu kaimi vasekuru vako iveve ndobva vakupa chitupa vari ikoko zvichireva kuti vaikodzera kutora vaikodzera kukupa nzvimbo ikoko. Ndisingazivangu vaikodzera asi ndakange ndaratidzwa kumba kumusha kwedu. Ndikwasekuru vaambuya vabereka baba wako ukoko ivo naasekuru vakowo vabereka amai zvareva kuti ivi uku ndikwasekuru saka watiza kwasekuru vako uchienda kwasekuru vani vaambuya. Tachitire chekubvunza here zvakati. Ndachida kuziva kuti Margaret akapuwa kwana sekuru vake baba vamai here kana kuti wababa? Margaret muzukuru wekwademberere. Muzukuru wekwademberere. Pakuti kudii? Pakuti atete vababa ndo vane mwana yeye Margaret. Okay. Saka iye hanzvadzi yavo yavakapa pakwekugara. Vatete vacho havagare vanga vasingagare kwedu. Iye ndiye akatouya achikumbira nokuziva ukama huri pakati pababa na atete. Vatete vanogara kupi?
mhene kana kuti vaigara maplaza. ndanzwa muchiti imimi pamushapo pakazopuhwa imakazopa pavaridzi mwana wemuridzi wenzvimbo wacho Changamire. anonzani Anoti Patrick. Patrick. Mati nzvimbo yaiva yani Yababa wake. baba wako wainzani adi Richard anga ari chii kuna Margaret Genasio ndiye aimba nemukuru kuti asekuru ndakuzipoterawo ndanga ndapondwa nemurume kusaka kwokupotera haana kupuwa stand akapotera akapinda mumba asekuru wangu kugara mumba maasekuru asekuru akati wamukadzi mukuru handingakupikire ndokupakuti sekuti uponochizipikira rega haana kupuwa stand akapuwa mustand mababa wangu akapunzwa mumba mababa wangu. Saka musha wa baba wako uripe iwe ndo uripe ipapo ko musha wa teto wemuzukuru wa Margaret ndati musha wa Margaret wakawaka uripe here pinduka ipapo hapana musha uripo ora zvakanakadare iyi nyaya inoda kuti tiende kumusha Demberere toda kuuya kumusha ikoko handitika motiratidza kuti Margaret muzukuru wedu taatakamupa apo handitika because uyo ari kutaura kuti ndiri kuda kuyazovaka pamusha pambuya handitika pambuya wake zviratidza kuti pane dongo riripo raigarani Margaret asi uri kuramba uri kuti Margaret aigara pamba paRichard pamusoro Changamire. handizvo zvawataura pamusoro Changamire mukauya kumusha kwedu pasina rodhi yevarumbira fenzi yakabva kurwizu yotenderera yosvika pana baba vachiotana ndo payaibva yakwira kuenda kugoma fenzi ndo pati yangu yababa wangu saka imba yababa wangu iri apa Margaret auya opinda mumba mababa wangu ari kudya ari momomo maboti asekuroti aiyoka mukadzi mukuru ngatimupepo kuti avake azvipikire pake vene haasi kupuwa stand ari kuti apotere agare papa kusvikira afunga kuti oita sei neupenyu hwake ndobvapo musha ndobvapo hafuti munda aisatorima airima ipapo airima munda alright still toda kuti tiuye kuzoona zvakakosha kuti tiuye kuzoona zvauri kutsanangura uchititsanangurira tiripo uchitionesa kuti zvakamira zvakadai sabhuku toda kuti tiuye kumusha handitika handine chekutaura muchana chako taura tidzo inini mukuru waro kana ndakatarisa muzukuru wangu mwana wava Kadzombe ari mwana waKadzombe vaKadzombe vane zvavakaita kuna Margaret kusvika Margaret achizouya kumusha uku saka ndiri kuona manje zviri kundimanikidza sitereki mukati memwoyo wangu kuti uyu haangauye kuzondimhangarira inini kuno pamusoro petsitsi dzavakaitirwa dzekuchengetwa mukuru vara vanhu vakachengetwa ava muri kuona ava vakachengetwa pamusha pedu apa zvekuti kana mukada kuti mubvunze chero ndiani anokuudzai kuti vanhu vakachengetwa zvokuti nhasi uno tingadai tisiri pano zvaanga achitaura kuti ndakaenda kwavari ndikataura ndichikumbira kuti dai vandi zvokuti dai akaramba kana kuti dai akatuma uyu muzukuru wake uyu handina kana chipomerwa naye uyu dai akatuma muzukuru wake akati kuti nai muzukuru taura naasekuru pamwe tingadai pamwe takasvika pamwe pano but aratidza mwoyo wababa wake wokuponda aMargaret nhasi uno akuya kuzoda kundiponda inini kuuya neni muno mudare kuti ndakamutorera nzvimbo yake panonzi paakadzombe here patinogarapo muchasumudza dare rouya kumusha roona nzvimbo yacho handitika zvese hapana decision yaitwa dare rinoda kugutsikana nezvamuri kutaura uya kutaura zvake uya kutaura zvake handiti saka ise dare toda kuti kumusha mutiratidze paigara Margaret mutiratidze munda waRichard handiti from there topa tichazoita decision yekuti toita sei panyaya yamangarwa naLamek
saka iko zvino takuita urongo hwekusumudza chinyi hwekusumudza dare. Dare riri rinosumudzwa nembudzi imwe chete. Mbudzi yedare inoita $60 kana kuti munoenda kumusha uku munotenga mbudzi sekuru nemuzukuru mouya nembudzi yenyu touya kumusha mese muripo toita kuti tione nzvimbo yacho tozodzoka futi kuno kudare tichipesa nyaya yedu. Musareize matembers handiti ngatiregerei kushanda nemaemotions handiti kutadzirana kuriko asi isusu matouya kuno kana munhu atouya kuno toda kuti takutoipindira nyaya yacho kuti tiigadzirise handiti pakaipa pogadziriswa pofamba zvakadii zvakanaka. Ndodonzo redu ratinaro chete handizve. Iwo uda kuita urongwa hwekusumudza dare nekuti hapana mumwe achataura iyezvezvo hapana mumwe anichabvumira kutaura asi kana uri kuda kutaura nenyaya yekusumudzwa kwedare ndopaunogona kutaura. Nyaya iyi haisina achataura. Tichanotaura tiri kumusha panouya assessment panouya maassessors achiona panzvimbo uyezve tichakupai zvakare mukana kutaura kana madzoka ikoko kumusha maakuuya kuzotaura zvimwe zvamava muchifanira kunge muchitaura. Takupedzisa nyaya yedu. Kana mambo vataura vachiita zvataurwa namambo zvanzi sumudzai dare kouyiwa panoidzoka nyaya yenyu mese makasununguka futi kuzotaura munopiwa futi mukana muchitaura. Kana mina mari yacho yekusumudza uyai apa. Uyezve kana makasununguka kuti dare riende nhasi kana makusenano monotiratidza nyaya yacho kasika kudzoka tohatanzwa zvine zvabva kumusha. Kana makasununguka kana muchiziva kuti kumusha kune vanhu vakadaro vane umbo nevamunofungidzira kuti vanofanira kunge varipo panyaya. Kana variko kumusha makasununguka kuti mukasumudza dare kana kuti iko zvino dare tinokupai maassessors 2 anoenda nemi kumusha ikoko modzoka futi pano vachitiudza kuti vaone chii vanzwe chii togona kuita sei kupedza nyaya yedu handizve. That is kana makasununguka. Saka chiendai panze yenyu muite urongwa hwekusumudza chii hwekusumudza dare. Kana maita urongwa hwacho kana mari yacho iripo munongodzoka muno mobhadhara toita arrangement yekuti kuuyiwe. That is kana muchida kuti kuiwe nhasi kunogona kuiwa kana muchizori musiri prepared kunogona kuiwa rimwe zuva tozopedza nyaya yedu panext sitting. Right, zvakanaka mofamba zvakanaka. Anzi Lamek Kadzombe ari mberi na Tobias Demberere. All right. Sabhuku Demberere chiri kunzwa kuti vazukuru vakapiwa tete mbuya vava vakapiwa musha handiti vapiwa musha kudaro chii chakaita kuti mimi muri muite kuti vanhu vari kufa vemhuri iyi vavigwe musha imo? Imi muri tonyatsoziva kuti kune kunonzi kwaKadzombe kwaRusike kwakuri kudhuze. Chakaita kuti vanhu havazowana makuva tanzwa kuti vatova nemakuva ari panenge ane chitsama chii chingava chikonzero ndechei? Changamire sematauriro andaita yekuti pakafa vaMargaret vakanzi ngavachienda kunana sekuru vavo asi havana kuenda. Saka isisu pamushapo hataigona kuti tivashayise pokuvigwa. Izvo pachivanhu tinongoti hapana nyika isina rinda. Okay. Vakanga vashayisisa here? Makavatiendai nevashakabvu venyu here apo nevafi venyu kumusha kwavakaramba? Chii chakaita kuti muchengete makuva 6 muchingobvuma vachingoviga mumusha menyu? Zvakaitika ndezvekuti pakutanga ndati vanzvadzi vajasi ava vakaenda kunovigwa kupi kwajasi. Mushure mekunge baba wangu inini ataura kuti pangu papera chitorai mhuri yenyu. Zvavari kutozivawo ivo vajasi vari pano. Vajasi vari pano yatsotitsanangurirawo nyaya iyi. Ambuya vakanga vapiwa nzvimbo yekuti vagare zvachose here kana kuti vanga vanzi iwe chingogara wozoenda? Nekuti tiri kuona nyaya iri pano yekuti mhuri yavo yese yaperera ipapa iri kufa ichivigwa ipapo. Imi munogona kunge maa muripo nguva iyoyo mungatiudzawo here neumbo hwamunogutsa dare wekuti sei zvinhu zvakadai zvaitika?
ishe pakubva kwakaita vanzwa dzavo kubva kumapurazi vachiuya kuno tina handichakwanisa zvekuti ndigare kumapurazi ndakuye kundimusha ndobva vaende kwasekuru vaone kuti vanzwa dzavo ndehanzwa dzavo kwababa mukuru vaende ikoko ndobva vakauyeyo vachitiwo ndanzi nadziyo baba vati zvanova zvanzi izvo hatikwanisi kukupa nzvimbo pasina vabereki vako ndopandakaenda nawo inima ndobva vakazosvikopuwa nzvimbo iyi hautiona kuti waita zvakanaka maka wauya nevabereki vako taane mvumo yekukupa kwokugara ndokupiwa kwavakaita. Alright. Zvichireva kuti imi muri witness yezvakaitika izvi mamutoripo. Inini ndakatobva kumusha kuuya ikoko ndikazosvikoonana naagnatsiyo naivo atete tiri pamwe chete. Uri kuinzwayo Dembelele? Ndikuinzwa chakamira asi mumwoyo mangu nemupfungwa mangu ndiri kuona kuti kupiwa kwavakaitwa havana kupiwa zvezvekunzi vapiwa zvachose. Mamwe matauriro ndeyekuti nyaya kana dzadai dzakuda kuti dzichioneka kuti anohwina ndiani, asi zvandiri kukutaurira izvi ndo zvechokwadi changamiri, nokuti hapana chikonzero chokuti ini ndingataure nhema kana kuti ndingavarevere nhema ava nekuti pane rimwe anga aripo pakaitwa nyaya idzi anogona kubvira sei taura tiziitandihedetomuunganirwa iwe unoziva here anonzi Ebhedi muunganirwa? Ebhedi muunganirwa unomuziva here? Uyo ari papo ari kumashuro unomuziva here kudaro? Uyu ndinomuziva kaye munini wangu anga ari pere pakaitika nyaya iyi? Alright, chitaura eyewitness wako panyaya iyi, wanga usipo pakaitika nyaya iyi, chitaura mazwiro ako. Mazwiro angu Changamire akamira akadai akauya ateta uyu mukoma ayamba mukaka umwechete akauya vateta vokutanga vakati unaika vasekuru ini ndarohwa kumapurazi akasiya ndasoserwa zvino ini kutsvaga bhokara handisina murume zvanzi zvausisina murume ende tidzokera kunanzvadzi dzako kuti tokugamuchiri pamwe murume vanozvitinga pano okuurara futi. Pandiri kuda ndibate maunganirwa ndizvo muunganirwa ndoda kuti ndizive kuti kupiwa kwavakaitwa kwakapiwa sekuti vangowana pekuhwanda here vachihwanda kumurume wazodzokera kana kuti vakapiwa kunzi vagare zvachose? Ndoba nenyaya chete havana kupiwa kunzi vagare zvachose, vakatopiwa zvokungotsigira kuti vambozorora. Right, kana munhu atsigira munobvuma here kuti munhu atsigira handitika aise mabwiro ake mumusha menyu? Zvakaitika mabwiro ndokuti hatakanga tisati taane dzimba dzokuti vagara ndokubva vazopiwa kunzi vagara vasati vamborume vana ava vakuya nevana vakangouya vari vatete vedu ndopakazouya vana amai vouyu neuyu nemukoma wake nehanzvadzi yavo ndokumeuya mwana wanomukomana mukuru akanga ari kujere adzimai vake vakanga vari kuharara tisingavazivi. Ndo mazwiro andiri kutaura echangamiri havana mbopiwa kunzi vanovararama zvachose kuti baba achitaura kumusha kwavo ndekupi? kumusha kwavo ndekwarusike chikonzero chipi chakaita kuti vachishaya vachifa?
chikonzero chiparusikende padhuze chakaita kuti musavati endai kunovigwa kumusha kwenyu chii nekuti tasina kupai nzvimbo pano chii hatina kudaro changamiri nemhaka yedu nekuti kurwara kwavakaita vakarwarira kuna amaigwasa ndobvafira amaigwasa kwamukati vakazouya namukomana ndo vakazoti aiwa vanzvasi vedu vakataura kuti handiti kuidomosa doda vandoigwawo mumusha makomana mukuwavo ndobva vazondoigirwa kwazasi ndopakanzi nababa naginasiri inini vajasi nemakandipa vanavo mukabiringiwa muzukuru wenyu zvepano nemhuri yenyu choonai zvamungaita ndobva vana havana kuenda vakaramba varipo akaudzwa ndiadhevapo ndivapo ndiwo akataurirwa iri nana ginasiwo ipapapo ndomba hatisi kuwirirana ishongo hatisi kuwirirana ipapo inini zvandakaita zvandikutaura izvozvo izvozvo kuti vamzadzi vakauya kwandiri vachiti ivo zvanzi naasekuru hatikupe pakugara kana pasina vabereki vako ndopandakaenda navo ini ndopakasonzi naaginatiswa ndauoneka waitaka zvakanaka inoita panika takakupamba ndopakapiwa vamzadza zvakanaka pamusoro mambo dare rasvika pakupa mutongo kuti mhuri yanalameki kadzombe ine kodzero yekuwana nzvimbo pamusha wambuya vavo. Nzvimbo iyi ngaigurwe nepakati, chidimbu chimwe chotorwa nemhuri yekwademberere, chimwe chidimbu chotorwa nemhuri yekwakadzombe.